ini ndataura eudamburambo mukandipa bofu izvozvi handisati ndaredi inzwa kundasvika parufu munhu akafa kuti nditi inini mirai ndimomutsa hauzongosvika kuti kumunhu ungosvika anongosvika pafuneral wana inoviga munhu domutsa munhu akafa. You don't just rock up at the funeral where people are ready to bury somebody and you say I can raise the dead. Izvozvo zvega, do you know kuti zvine imhosva? That by itself, do you know that that's a crime? Kushungurudza chituna. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteto anazigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise anazigo. Panopera 1 week vachikuposta anazigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unongo wine a minimum of 80,000 followers pa social media. Lokubatikadare anazigo. Ladies and gentlemen, I love it so much when two of my favorite preachers, they seem like they are in harmony pazvinhu zvavanenge vachipreacha, pazvinhu zvavanenge vachitaura, pama experience what they will be talking about. And today I've got none other than Evangelist Marufu and Prophet Makandiwa. There's a video that I showed just a week ago, that Evangelist Marufu, and a lot of people, they were making fun of Evangelist Marufu. Actually, hey, muri powerless, mimi ndoti munzwe zvavaitaura ibaba. Ini ndataura eudamburambo mukandipa bofu izvozvi handisati ndaredi. Inzwa murambo handidi vakukunyepera kuti inini faith yandinayo, I understand. Inini pamwe Mwari akatipa simba iri but ndiri kumudhinaya kundasvika parufu munhu akafa kuti nditi inini mirai ndimomutsa. Right, saka Jesu anoti listen, Jesu anoti faith, even achitaura vadzidzi vake anoti inofanira kukura. Yes. Mazvibata here? So maybe handisi kuda kuti ndikutaure nhasi kuti ndichasvindisa bofu mangwana. I need to allow myself to grow. Kuti nini faith yangu ndinogona kunge ndiri kudhinaya Mwari. Pamwe akatondituma simba iri akandipa. The church maybe is denying. Hands ready. I'm not yet ready. That is all that he said. He didn't say kuti vanozviita ndezvefake kana kuti muona zvaitika ndezvefake. It's just that now inini handisati ndaredi kuti muti ndingamutse chituna, muti inini ndingasvinudze bofu, inini handisati ndaredi. Panopera video, I'm going to tell you a story yakamboitika kwatiri kwamusami ndiri mupana, kwamusami yakaitika kuzayoja Forward in Faith nema elders ekuzayoja. Ndichakuudzai panopera video, so be sure to stay panopera video ndikuudzei nyaya yakamboitika. Evangelist Marufu vati havasati varedi. Hanzi I'm not yet ready. Kuti nditi ndikasvinudze bofu, kuti nditi ndikanamatire munhu akafa akamuka, Mwari pawero rakatondipa, but handisati ndaredi. I need to allow myself kuti faith yangu ikure, handisati ndaredi. And Prophet Makandiwa comes with a message that is showing in a way kuti matauriro autiza Evangelist Marufu are very wise. That is actually the proper way to do it. Acknowledge kuti hausati waredi. So we are just going to watch that video right about now. Tonoti zvakamira sei. Do you need any help? Kune vanhu varuta ma health and social care assignment. If you need any help pama NVQS, LCPS, Learn Direct, Real Skills and more. If you need help, contact Heart Health Care Solutions. Vanokubatsirai namba yavo iyi
ndo iri pascreen. Vanokuitirai ma-cover letters, ma-personal statement, ma-NHS application, ma-long complex form filling, ma-complete online training, ma-work-related trainings, ma-UK professional work reference. Vabatei either WhatsApp or call, but number iri kubuda pascreen, or info@hearthealthcare.co.uk. Vese ma-health and social care workers vabatei vese vari kuaspire to be mune ma-assignment yaya ezvikuda ma-NVQ, ma-LCPS machi. But these guys, they are the best and they are the pioneers in this. Hazviite kuti iwewe utadze kumita ma-deadline, iwewe ufaile these things, iwewe assignment regrosa, iwewe unansana mboendawo kusaka. But these guys, they are here to help you. Heart Health Care Solutions. Say after me, Heart Health Care Solutions. They will help you. Ipapo. Don't forget also to play my virtual games pa Spin City, ana aviator, kandege, dala nezvimwe zvinhu. Unoona kutoswera watowina kamari kako kekuti unogona kutonakirwa kalife kakatofamba. So the website is on the screen and you can use my promo code iri kubuda pa screen yo A654 Spin City. Kana ungori nelicense yekuflya kandege kana wakaflya nazo. Hanzi china Prophet Makandiwa. If you want to do it and you do it well, to avoid, to eliminate my dangers, you don't want to also endanger the people that you're ministering to. You have to show care, love. It's better for you if you are starting, even as a prophet. You are at a level where you are not even yet sure of your own gift. Don't force people to believe in a gift that you are not even sure of yourself. So slowly you move into these giftings. Slowly, because you are also gaining trust in yourself. I also ngoswika pa funeral wana, you don't know dzekumutsa vakafa. You don't just rock up at the funeral where people are ready to bury somebody and you say, I can raise the dead. Izvo zvozvega, do you know kuti zvine imhosva? That by itself, do you know that that's a crime? Kushungurudza chituna. That harassment of the corpse. Kunoburitsa munhu mumochari kana kuti fukunurai gomba. Bringing somebody out of the mortuary is making them take Kuexhuma chituna kunotoda tsamba yemapurisa. The exhumation of a corpse actually requires police clearance. So it's not just faith that you require, you need a lot of wisdom in what you're doing. All right, you watanga nekuzvituna. Okay, you started with dead bodies, with corpses. Kokwa mabva ndekupi? Warikuona sei kuti rasvika palevel yechituna? Mamuchitei? How have you been measuring? How did you see that it's now at the level where you can... Hamutanga nekuzvituna muchidzoka kuvanhu vakamuka ka. Unotanga nevapenyu mucheni. You don't start with corpses working your way back to the living. So even if you, as God puts you into the prophetic slowly, you don't start by telling people that God is telling me, you come here. Mazvinzwa wataura na Prophet Makandiwa. Mazvinzwa. You carefully listen to what Prophet Makandiwa said here. Now, compare and contrast it to what Evangelist Marufu said. Ini ndataura iyo damborambo. Mukandipa bofu izvozvi. Handisati ndaredi. Inzwa murambo. Handidi pakukunyepera. Kuti inini faith yandinayo, I understand. Inini pamwe Mwari akatipa simba iri. But ndiri kumudhinaya. Kundasvika parufu munhu akafa. Kuti nditi inini mirai ndimomutsa. Right, saka Jesu anoti, listen. Jesu anoti faith, even achitaura vadzidzi vake, anoti inofanira kukura. Yes. Mazvibata here? So maybe handisi kuda kuti ndikutaurira asi kuti ndichasvendisa bofu mangwana. I need to allow myself to grow. Kuti nini faith yangu ndinogona kunge ndiri kudinaya Mwari. Pamwe akatondituma simba iri akandipa. The church maybe is denying.
vari kutaura basically the same thing kuti handisati ndaredi. Hanzi naProphet Makandiwa, kana usati waaredi, be honest to people, tell them. Usangotangira kuzvitunha, tangani kutomutsa kuda kumutsa chitunha. Ndizvo zvikufanana na Evangelist Marufu, inini handisati ndaredi. Wow, there is so much wisdom in these two gentlemen, so much wisdom. Inini wozigo handisati ndaredi kuti muti mungauye nemunhu ari kutengwa nemusoro ndomunamatira upora. Handisati ndaredi. I'll tell you of a story that happened sometime when I was still young. I think that story kuma form 1, form 2, form 3 in Mrewa, Musami, kwa Musami Sayoja. There was an elder there, elder wangawaripo, and this elder was self-righteous, self-righteous and holier than thou. So it was her, she's a her. It was her usual way of doing things. Kuti kana vakuda kukukondemai, kana vada kukuratidza kuti muri vatadzi, kana vada kukuratidza kuti muri kutadza pachechi panapa, she would get lost in what she would call the spirit. Votanga kutaura nendimi vachijamba vachumburuka, and votanga kuti thus says the Lord. Mwari anditi pachechi panapa muri kuhura, pachechi panapa muri kupomba, pachechi panapa muri kuenda kung'anga, pachechi panapa pakawanda chivi. And she would start rolling on the stage, and then angene crew yavo yema self-righteous atanga kurowa ndimi, and everyone would feel bad. She now got to the extremes yekuti pastage vakabva watopa swears kanzi, God is going to give you a sign today. I'm going to raise munhu afa kwainzi kwazvimba. I'm going to raise munhu afa kwazvimba from the dead. We are going to pray for that person, and munhu iyeye achamuka kubva kune vakafa. Amuka kubva kune vakafa munhu iyeye, ndopamuchaona a sign from God. Kuti kana wanga une zvauri kuita zvisikudiwa naMwari, kana uchiimba president worship, mumwe munhu uchafira pastage apa. Kana uchiridza keyboard, mumwe munhu uchafira pastage apa. Kana uchiparidza, mumwe munhu uchafira pastage apa. Siyai zvakaipa. The message yekuti vanhu vasiye zvakaipa haina kushata, but the condemnation, the way of delivery, it came through intimidation and fear, whereas the Bible says there is no fear in love, for perfect love casts out fear. She was just supposed to preach the gospel of the good news, and then those who would believe, they would be saved. But those who refuse to be believed, though vaizozviona in the end, not judgment yekurorwa pastage yavaitaura. So tese takabva tabatira hana muruoko tikati elder, nhanzi paunonamatira vanhu fanike isu atadzi hana sichapinda busy. She went kwazvimba panhamo, vakanovhura coffin, vakatanga kunamatira munhu, in the name of Jesus muka, vakabvisa matishu mumunhu, in the name of Jesus muka. Vakanamata vakanamata, vakadikitira, vakanamata. Pesa munenge makutotikanganisira chitunha chedu. She was embarrassed, ashamed and humiliated and dragged kuna chief, vakaendeswa kwamambo nenyaya iyoyo. Zvikanzi guti tikutomuda kuti auye, guti anofanira kuuya muridzi wechechi, uro chechi rubva yavharwa. Only if they knew wisdom ikutaurwa panapa naProphet Makandiwa naEvangelist Marufu, they wouldn't have gone to those extreme lengths when their faith had not yet matured to that level. And I'm not discouraging anyone from praying from the dead, kunamatira vanhu vakafa vachimuka. I'm not. Asi zviite kana wakufila kuti faith yangu inenge yapowerful to that extent. Kana isati yapowerful to that extent, namatiro vanhu vanotengwa nemusoro, vanhu vari kunzwa flu, wogumira ipapo.